Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Message yavakanditumidzira yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu iyi isekretwo yangu iyo yandiinayo. Nyaya iyi yakaitika paya mabhodha paakazovhurwa, sezvo tainge tati garei tisina kana kumbogara, takaenda kumusha apa mari tainge tisina. Zvino muchembere vamwene vangu vakabva vazorwara, inini ndikabva ndazosara kunoku kuJoni, murume ndokubva azomanya. Plus tainge tichitya futi kuti inini ndinge ndichifamba nemwana, because at that time mwana wangu ainge ari kuma 8 months ikoko. Ndikabva ndazosara ndiri kunoku kuJoni. Zvino ndakati ndasara kuno kuJoni, pamba apo patainge tichigara at that time paivawo neumwe mukomana ainge ari bachura. I think kuti mumwoyo make akabva atozviudza kutoti pano ainge atowanawo mukana. Akangoti ndichingomuudza kuti murume ainge aenda kumusha, ndainge ndichibva kunomukwidza, ndokubva atondisvitsa shoko. Akandisvitsa shoko paWhatsApp, sezvisinei ndakabva ndamuramba. Then akazoti mangwana acho achibva kubasa, munhu wanikwe ari kuuya akabata mari, akabva andibatisa mari. Akangonditi ndibatirewo mari yangu iyi, ndine umwe munhu wandiri kukwereta mari yechimbadzo. Saka ndinotya kuti kana akazouya akapinda mumba mangu akawana kuti ndine mari, anobva azonditorera mari iyi. Ndikabva ndachengeta mari iyoyo. Mari iyi yainge iri 2000 rands. Ndikamubvunza kuti ko chimbadzo chacho chimbori chimbadzo chemari. Akabva ataura imwe mari yekuti zvainge zvisingatomboenderani, but anyway ndakabva ndangoita mind my own hokoso, ndikabva ndamuchengetera mari iyaya. Mari iyi yakagara kuda kwe2 days ndingori nayo. Ndikabva ndazoti iwe usada kundipa muyedzo, nekuti mari imari, ndinopedzisira ndashandisa mari yako nekuti matambudziko haaperi munyika. Akabva anditi wanga uchida kushandisa mari ndikukweretese. Ndikabva ndati wanga uchida kundikweretesa mari. Akabva ati even uchida yose ndinokwanisa kukukweretesa, at least ndinenge ndatochengetedzawo mari. Ndakabva ndazotora mari iyaya ndokubva ndazotumidzira murume kumusha, nekuti sezvo murume aigara achingotaura nyaya yekuti ndinoda license, saka kwakazoti kovhurwa. Ndikabva ndataura nemurume ndikati ndanga ndiine kamari kangu kandainge ndakachengeta, izvo ndainge ndichitomunyepera. Ndikati chimbondibvunziraika kuti malearners acho ari kuita mari maprovisional. Murume akabva azoenda ndokubva azobvunza, akabva adzoka nemhinduro kwandiri achiti mari yainge ichidiwa at least $130 yaikwanisa kukwana, yainge ichitova pamari iyoyo painge patori nemari yekuzopa vakomana vemukati kuitira kuti ange achizokwanisa kuwana chiprovisional chake. Then mukomana uya akabva azonditi ko Gules mabikei, tikataura paya tainge tava kutoita majokes. Munhu akabva ati asi Gules munoreva kuti mari yangu muchandidzorera here? Ndikati ndichakudzorera kana ndakwanisa kudzokera kubasa, ndinokudzorera. Akabva ati asi please musazoudzawo murume wenyu kuti ndakakukweretesai mari. Ndikabva ndati koindava. Akabva ati nekuti ndinotya kuzorohwa ndichinzi wakasara uchitapa zvinhu zvangu. Akabva anditi ko Gules, asi kukana mukangondipa hagi then mobva mangobvisa at least ka5 wire hako. Ndikabva ndabvuma. Munhu akabva auya paya ndokubva tahagana. Mukunohagana ndikabva ndazomuti chimira tingorara tose, then zvobva zvazvitongovharana. Akabva abvuma. Zvino akati abvuma ainge ongoramba ongonditapa each and every day. Saka patakatanga kutapana mainge muri muna December, akazoti achinopiwa mari yake yebonus. Ndakaipiwa yose mukoma. Akabva andibatisa mari yake iyo yainge iri 12,000. Akabva anditi iyi ndo mari yebonus yandapiwa, please ndibatsirewo kuti ndinge ndichironga nayo mari iyi. Ndikabva ndati iri ndo bharanzika iri, chiregedzai ndinge ndichita yekudya mari ende ndikuda kunyatso kuipedza yose. Mukoma ndakabva ndatora mari iya ndikabva ndamuitira budget, but ndakati ndichinomudzorera mari yake ndakabva ndamudzorera asi half ndainge ndatora. Akabva andibvunza kuti iwe kweimwe 6 iripi? Ndikabva ndati iwe unoreva kuti kurara kwose kwandainge ndichiita newe pose apa unofungidzira kuti dai ndanga ndiri hure ndichikutengesera marounds mangani andakakupa ndichingokupira zvako mahara? Akabva ati but handiti takarara tose tichishandisirana dziviriro, saka hazvienderani. Ndikabva ndati saka uri kuda kuti tinge tichisangana
pasina dziviriro akabva ati ingawani ndo zvandakakuudza kubva patikatanga kusangana pabonde. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakazosangana naye mukomana uyu pabonde, but zvandainge ndisinawo kumuudza ndezvekuti inini nemurume wangu tose tiri varwere. Murume ndiye akapinda nechirwere mumba. Ndakacalculata ndikaona kuti muchinda uyu kana ndikaramba kusangana naye pabonde pasina dziviriro, zvinoreva kutoti ndinenge ndava kutomudzorera mari apa ndainge ndava kuda kumboendawo kumusha nekuti wangu murume ndainge ndamusuwa. Saka usiku hwacho ihwohwo takazorara tose tisingashandisirane dziviriro. Then zuva rinotevera uri musi wa17 ndo pandakabva ndazomukumbira zvekare imwe 1000 ndikati tengerawo tiketi rebhazi ndikwanise kuenda kumusha, nekuti nhasi musi wa17 kana ndikatopotsa kuenda nhasi pabhodha panenge patodhakwa. Saka akabva ati chimama ndokubva azondipa 1000 on top. Saka 6 yangu iyaya ndakatongosvika itongori bho netumwe tumari twangu twandainge ndiinatwo, ndikatosvika nditori bho zvekutoti kana murume nanhasi uno haatozvizivi kuti mombe yandakazosvika ndichitenga mari yacho imari yandakapiwa nechikomba. Ndakangoti sezvo zvamunongoziva kuti ndiri munhu wemarounds, saka ndakabva mukukandirwa. Murume haana kana kumbobvunza zvakawanda, ndokubva ndatotenga mombe yangu, mombe yechihure. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndine mombe yangu yakabva pachihure, mari yandakapiwa nechikomba. Naimi zvazvakangoma hazvo veduwe, kudyira munhu mari yake yebonus. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Muregedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 28 years ekuberekwa. Ndinotoshayawo kutoziva kutoti murume wangu ndingamuudzawo sei kuti mwana wedu wekutanga kuzonosvika achizonofa inini ndini ndakamuurayisa. Ndakaroorwawo nemurume wangu apo pandainge ndine 22 years. Gore iroro randakapinda mumarriage ndo pandakabva ndabatira pamuviri, but pakataurika zvinhu zvainge zvakati one day. This was when mwene vangu pavainge vachiri vapenyu, vakabva vatondiudza straight talk, cash talk chaiyo. Vakabva vanditi iwewe handikufarire. Hameno kuti why vainge vasingandifarire. Saka vakati vandizivisa kuti vainge vasingandifarire uye vainge vachida kuti ndinge ndichizorambwa nemwana wavo, but ndakangorambawo ndichingonyengetera, ndichingoendawo kumasowe ndichingobatsirwa. Ende mufunge zvenyu ndakatanga kuzoitawo izvi zvokuenda kumasowe mushure mekunge ndazopinda mumarriage, but nditoriwo munhu akatokurirawo muAFM. Saka amai vangu pavakazviziva kuti ndainge ndava kuenda kumasowe, mama vaigara vachingoti wadii wasiyana nazvo, nekuti inini hauna kana zuva rawakambonzwa ndichiti ndakaenda kun'anga kana kumaprofita. But ndakabva ndati mama, hondo yandiri kutarisana nayo hamuizivi. Ndambozama kuti ndinge ndichienda pamabvi angu, but hazvisi kana kumbobatsira, because at that time zvaiwanzokuitika ndezvekuti ndaitovarota vamwene vangu vachiuya umo mandainge ndichigara nemurume wangu murumu yavainge vakatipa. Ndobva vatanga kundituka, ende vairakidza kuti murumu umu rumu iyi yavainge vakatipa vakati tinge tichigara murumu imomo ndo maigara zvinhu zvavo, because ndaivarota vamwene vangu vachiuya kuzotora zvinhu zvavaishandisa pakuroya kwavo. Ende ndaiwanzokuona vachiburitsa imwe yainge yakaita kunge nyoka, but ndaiti kana ndikapepuka paya vamwene vangu vaibva vatanga kupopota, vobva vati iwe vata, iwe vata. Saka ndaipepuka ndiriko kuhope, ndobva ndarara zvekare ndiriko kuhope. Ndaiti paya pandinenge ndabatwa nehope ndiriko kuhope, ndaibva ndazotanga kuvaona vamwene vangu vachisimudzira drezi ravo rimwe ravaifarira kupfeka, iro rainge rakaita brown. Hameno zvavaizoita, but vaitoya pamubhedha kusaidi uko kunenge kurere murume wangu. Saka nezvose izvi zvainge zvichiitika, ndaitoona kutoti the more yandainamata, ndaiti kana nhasi kana ndikanamata ndisati ndarara zvaibva zvazotiita wese. Dzikirira raitondibata musi wacho iwoyo rinenge riri dzikirira riya rekutorevesa, kuzosvika ndichizotoona kutoti it was far much better hazvo kuti ndinge ndichiregedza kunamata kwacho. Zvino ndakati ndaregedza kunamata, ndainge ndiine friend yanguwo uyo ainge achangobvawo mukuwanikwa. Saka
tainge tichingotiwo apo patinenge tichienda kuhuni taienda tose, tichienda kumvura zvekare taibatana tobva tazoenda tose. Saka iye akabva azoti kwandiri, tadii tamboenda tose kuchechi kwedu, uya kani kuchechi. Ndokubva ndazoenda naye kumasowe uko kwaainge achipindira. Ndakati ndichingonosvikapo ndokubva ndanangwa ndikabva ndanzi ndainge ndichizama kugadzikwa shavi reuroyi, but muprofita uyu sezvo ainge ari munhu wemuraini wekuziva, akabva aramba kundiudza kuti munhu wacho uyo ainge achida kugadzika mashavi euroyi pamutumbi wangu ainge ambori ani. But ndakabva ndazongopiwawo minamato ndikanzi shandisai minamato iyi muchakunda. Ndokubva ndatanga kushandisa minamato iyaiya, but still ndakangoramba ndichingosangana nemaproblems iwawo. So ndakati ndabatsirwa mwana wangu, mwana uyu akabva azova mwana wekuti ainge akangoita ndonda so achirwara. But at that time ndakashaya kuti ndopomedzera ani paurwere uhwo hwainge hwakatarisana nemwana wangu, because vamwene vangu vakati ndichingonopona mwana, ivo vamwene vachibva vashayika. Saka ndainge ndava kutadza kuziva kuti zvinhu izvi zvandainge ndichisangana nazvo zvainge zvichikonzerwa nani. Ndo pandakabva ndazodzokera zvekare kune vamwe madzibaba ava taitongogara tichingonzwawo nembiri kuti madzibaba ava vane ruchiva, vainge vachidanana nevakadzi vevanhu, but vainge vachinhonga tsono. Manje ndakabva ndangozvipira, ndikabva ndatorana neshamwari yangu ndikabva ndati handei shamwari, tinoonawo kuti mwana wangu uyu chiri kumurwadza chii. Ndikabva ndati at least kana ndiinewe havazonditorere advantage. Ndokubva tazoenda pamba pavo. Madzibaba vaya vakabva vazoti vainge vachida mari iyo yainge ichazobuda muwallet yemurume wangu. Vakanditi mari iyi handisi kuda kuti ange achikupa, but kana uchikwanisa ita kuita yekuba mari iyi. So ndakazotaimira murume apo paainge abva kumakomba, ndokubva ndazomubira mari akadhakwa. Ndakangoba $1 chairo, ndokubva ndazotora $1 riya. Murume akazoti adzokera kumakomba, ndikabva ndazotorana neshamwari yangu, ndisu uyo takananga pamba pamadzibaba vaya. Madzibaba vaya manje vakabva vazoti ivo vainge vachida kunditengesera mafuta emakwai, vachiti mafuta awa ndo ainge achazodzinga mhepo iyo yainge ichikonzeresa kuti mwana wangu ange achiita ndonda achingorwara. Asi madzibaba vakabva vazoti mafuta awa vainge vasinawo pamba pavo, taitofanira kutoti tinge tichitofamba vakabva vati mafuta awa vainge vasinawo pamba pavo, taitofanira kutoti tinge tichitombofamba kadistance mbichana kuti tinge tichienda uko kwacho kwavainge vachichengetera mafuta avo aya emakwai. Ndo patakabva tazotanga kufamba, takafamba kuda about 35 minutes or so, ndokubva tazosvika pane kamwe kachikomo. Vakabva vazoti ngatikwidzei chikomo ichi, ndokubva vazonotora imwe hari yainge iine mafuta iwawawo, mafuta emakwai. Vakabva vazondipa vakandipimira, vakabva vanditi isai mukapepa. Ndainge ndiine kapepa kangu ako kavainge vanditi ndinge ndichizouya nako. Ndokubva ndazoisa mafuta aya emakwai mukapepa kaya, ndokubva tazodzokera paya. Madzibaba ava vakabva vazondiudza zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita nawo mafuta awa. Vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichiita mazuva 3 ndichimuka na9, kana ndamuka ndobva ndabuda panze ndakamabata mafuta awa emakwai, ndobva ndatanga kunamata. But ndichinamata ndakatarisa kumadokero, vachiti ivo vainge vachida kukokorodza ngirozi dzehondo kuitira kuti dzinge dzichizouya kuzorwira mwana wangu. Saka for 3 days ndo zvandaita. Ndaitaimira ndotoseta alarm yaiti kana yarira na9 PM ndobva ndabuda panze paya, ndobva ndapfugama, ndobva ndatanga kunamata ndakatarira kumavirira, then ndobva ndadana ngirozi dziya dzandainge ndichinzi ndinge ndichidzidana namadzibaba. Kana ndapedza kudaro ndobva ndapinda mumba. Vainge vakanditi apo pandinenge ndava kunopinda mubedroom ndinomira zvishoma ndakafuratira mubedroom, then ndobva ndati pindai zvenyu mumba. Avo vandainge ndichiti pindai zvenyu ndichivakoka mubedroom mangu, ndainge ndisingatombozivi kuti pose apa ndainge ndichikoka ani. So mwana akabva aita sekunge ainge arecover, ende ndakabva ndatofonera murume on that very same day, zuva rechi4 after ndapedza kushandisa mafuta awa emakwai. Ndakati ndazofonera murume, akabva auya kumba achirwara, akabva atoona kutoti mwana wake ainge atova ball. Asi usiku hwacho ihwohwo ndo patakabva tazorasikirwa nemwana. Mwana ndakangopepuka ndichinzwa kuti mwana akaita kutonhora kumakumbo uku kuita chando chaiko.
ndokubva ndaona kuti mwana ainge akatoburitsa ziso rakaita white. Mwana ndokubva atotanga kutogwina ndiye Sarai. So mwana akati ashayika, ndakabva ndatoona kutoti panapa ndiri kufanira kutoti ndinge ndichitochengetedza secret iyi mumwoyo mangu, handina kana kumbotaura. Friend yanguwo ndakabva ndamukumbira ndikabva ndati no matter what, kunyange ukabvunzwa kunyange nani, please usataura kuti takaenda kuna madzibaba, otherwise ndinozonzi ndini ndakazviurayira mwana. Ende unongozivawo kuti pano pamusha ndainge ndakavengwa sei navamwene vangu vaigara vachingoti handisi munhu ari right. So friend yangu yakabva yangonyarara paya. Mwana ndokubva tatomuviga. Mwana takati tamuviga ndo pandakabva ndazobatira zvekare pamwe pamuviri, ndikabva ndazvara mwana wangu ainge ari right. Nanhasi uno mwana wangu uyu achiri mupenyu. Zvino nekudawo kwenhamo takabva tazobudawo munyika yedu ndokubva tazouyawo kunyika yevatorwa. Takati tava kuno kuSouth Africa ndakangotanga ndicharota hope. So ndaingoti kana ndikarara especially masikati ndaibva ndarota mwana wangu uyo wekushayika achiri kacheche. Saka ndaingozviudza kuti maybe ipain yaamai vakarasikirwa nemwana wavo. But ndakabva ndatoona kutoti ndainge ndakagadzika mwana wangu pamakumbo, akabva anditarisa akabva ati mama ndakura ende ndiri kushandira madzibaba name hidden. Mafuta emakwai amakapiwa namadzibaba name hidden ndo akandiurayisa mama. Izvezvi ndirimo muhari mavo. Ende vanoti pose apo pavanenge vachida kushandira vanondidana vobva vanditi enda unodongorera kuti mumusha memunhu uyu ari kuda kubatsirwa neni makamira sei. Ndinobva ndairova speed, ndobva ndaenda kuya, ndobva ndanodongorera, ndobva ndadzoka ndichivazevezera zvose izvo zvandinenge ndaona. Ndiri kushandiswa mama, ndisunungurei. Ndakabva ndaridza mhere because ndainge ndatoona kutoti apa ndainge ndichitotaura nechipoko chemwana wangu. Izvi zvekuona chipoko chemwana wangu ndopa zvakatangira ipapo in real life. Saka izvo ndo zvandiri kusangana nazvo mukoma. Ndambozamawo kushandisa zvose zvandinofungidzira kuti zvinokwanisa kudzinga chipoko chemwana wangu, but chipoko chemwana wangu chinongoramba chichingodzoka kwandiri chichingoti mama, mafuta emakwai amakapiwa namadzibaba name hidden ndiwo akandiuraya mama. Makandiurayireiko nai mama? Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka vahanzvadzi vedu ava vari kuti ndakambodzokera kumusha. Pane patakadzokera kumusha ini nemurume ndokubva ndazodarika nekusowe ravo madzibaba ava. Hanzi ndakati ndichida kunovabvunza, ndakanzi ndakabva ndatanga kubvunda ndikabva ndawira pasi. Saka ndinovatya madzibaba ava. Zvakangooma hazvo veduwe. Please ngativabatsirewo mucomment section. Voudza here murume kuti izvi ndo zvakaitika. I think kuti vahanzvadzi dai mangoudza henyu murume wenyu kuti izvi ndo zvakaitika. Tell me what you think in the comment section.